Ye akadidi akaudza vasikana kuti musaita muri mahure he chichichi he kudidi muchiseka muchiseka. Mudzikame nemiwo varume imi. Izvozvi vana mama vari kuenda kumusha, magirlfriend enyu ari kuenda kumusha, eh, uri kusara uri wega. Ndopotanga chihure tsek. Dzikame apo. Fana kutoti dzikamira apo. Kana ukangorega kudzikama chete unenge usina kukwana. Munhu anofanira kudzikama, kushandisa musoro pfungwa, kwete nokuti ndasara ndega, rega ndimbo. Unopenga. Mudzikame, dzikame varume mese, zvibaba zvese zvidzikame, zvibaba zvese. Munhu anofanira kudzikama, okwana, ova nehunhu, oziva kuti kana ari muno, family yaenda kumusha, ndasara ndega munomu, chii chandofanira kuita? Hazvire kuti kuwavhurirwa ka, hauna kuvhurirwa, wasara wega kuti nekuda kwesituation. Kusara kwawaita, pamwe watotadza kuwana mari yakakwana yekuti muende mese nefamily kumusha kumbonodya Christmas muri mese. Iwe akutoti ega ndichitombohura. Tsek, uri benzi remunhu. Varume, ndototaura ndichituka zve kundirova, huyai ndofura nerekei. Ndote ndine rimwe dhibhura rimwe risingaiti kuti ndokurova mukadzi wako futi. Iye akatowana makumbo amudenga futi, akatowana makumbo amudenga. Ndakurova nedhibhura, ndakubata nedhibhura. Indena zvekubata nemadhibhura, sho sho va ndoita zvekutiya nedhibhura. Handingo handirova nemunhu nezvibhakera. Kana dhibhura ndingakusumudza makumbo akaenda mudenga. Saka udzikame. Chandoona hangu kudzai, mudzikame marume. Kana uchitongoziva kuti family yako iri kumusha, iwe uri muno muSouth Africa uri wega, alright, regai nditi kungodzikama chete kunodiwa. No matter hauna family iri kumusha, no matter une family iri kumusha, murume wese anofanira kungodzikama. Unongozvidzikamira usika wotongoziva kuti kuva kuno, kuva muno mukati, takavinga mabasa. Hatina kuvinga munomu kuzoti zviuno zvedu zvishandi. Takavinga mabasa kuti titi takuenda kumusha tiende takabata something, noti kuzoshandisa musana. Dzika, muri mapenzi avanhu. Ndati ndorova nedhibhura ini, ndokupidigura kuwana makumbo amudenga, musoro uri pasi, nedhibhura. Kana watsamwa, chero ukandorova nembama, chero ukandorova neremote, chero ukaita sei, asi ini ndokudambura nedhibhura. Kudambura masikati 99, kudambura nedhibhura. Ubvunze vanhu vanoziva. Hai, serious, ngatirege kuti ngatidzikamei guys, ngatidzikamei. Usatora advantage nokuti ndasara ndega munomu. Ndobva unosara uchiwana zvirwere. Moziva here kuti hapana chinhu chinobhowa sekuti wawane vana 5, 5 vana vawazvara nemukadzi iye, 5 vana avo, kana kuti 2, kana kuti 3, kana kuti 4, kana 5 vana, ndopozonobatwa HIV wakura kudaro sezvo? Funga, funga, ngofunga ipapo kuti wawane vana 5 wozobatwa HIV. Wawane vana 5, inenge yakabva kupi HIV iyoyo? Nokuti iwe wanga usina HIV uchiita vana 5, mukadzi anga asina HIV muchiita vana 5, wakuzonobatwa HIV nhasi waane vakwasha. Aoni zvinonyadzisa? Saka ngatidzikamei. Munhu ngaadzikame. Kana ukarega kudzikama, dhibhura rasekuru riripo, ndechidambura vanhu nemadhibhura. Munhu wese arikuda kungobhaiza nechirwa nedhibhura ya, paana zvinhu zvakadaro. Dzikama. Mapere anoti didimala ezvenyu mega izvi. Tsaike futi mese, putsaike. Ndati putsaike. Maona kudzikama, mutikwanire. Unobatwa neHIV waone vana 30 nevana 3 vana vako. First born ne30 years, second born 25, third born ne20 years, fourth born ne15 years, last born ne10 years. Iwe wakubatwa neHIV. Ndifunge une mukwasha, une muroora pamusha, wakubatwa neHIV. Haunyari? Dzikamai apa, Mufanira kudzikama, mukwane. Toburana kamukangorega kudzikama.